Mukutaura kwatiri kuita kudai, it is tough time for Ichamisa Mnangagwa the SADC. Avanhu vari kuti aiwa Ichamisa Mnangagwa azokwanisa kuzosvibisa zita reSADC. Sana mina mashoko atoona kuti aiwa SADC iwe yatobatwa nemutemo yakadzika ikanyora kuti bosubscribe like kuti na on the bell icon. Tinoti pane musikana anonzi Advocate Fadzai Maire ari kuona aiwa mailenza abudzwa neSADC achiti aiwa yazobvumirana nokuti Ichamisa Mnangagwa atore uchairmanship. Pane SADC treaty yanobuditsa aiwa achipublisha achiti zvamuri kuita izvi you are going against the law. Paripa Maire anoyanyora achiti, have you taken time to read the SADC treaty so that you understand the principles and international law that govern the institution that you will soon chair? Are you familiar with the Article 4 of the SADC treaty? Are you aware that Zimbabwe is required to respect human rights, democracy and the rule of law by the legal instruments that create institution you now wish to lead? Panapa anoyachibudisa treaty yacho iroradza kuti panapa pane vanhu vazhinji vachasungwa vachabatwa. Tinoona kuti pachabatwa Ichamisa Mnangagwa noda kwokuti aiwa pane mutemo isiri kuita kuti afite for this kutora uchairmanship. Tinoona neSADC yachinobatwa pakupa Ichamisa Mnangagwa kuti achair. Panapa panongwa pachinzi principles, objectives, common agenda and the general undertakings. Panapa tikaenda pakanzi principles, tikaenda pa item C pakanzi SADC and its member states shall act in accordance with the following principles. Panengwa principles but yatiri kuda nhasi number C yakanzi human rights, democracy and the rule of law. Tiri kuona kuti these principles ayo akahighlightiwa naMaire ari kuratidza kuti ari kubata the regime kana kuti government yeZimbabwe noda kwokuti havazokwanisa kuma-accomplish but tiri kuona kuti at the same time they are being given the mandate yekutungamira kana puwa uchairmanship. Ndo mutemo wayo kabata vakomana aiwa kubva kuSADC, vakomana panapa veZimbabwe vana Ichamisa Mnangagwa. Mbutidzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro penhau iyi. Pinai kucomment section medu musangano subscribe like and turn on the bell icon.